Bapa Guburu, baba wapi kwa? Amai, nipe samuni nakanyonga unzichia. Alright. Pape Mario. Baba. Mshiko wadera. Tambireka baba. Raishitipa inyaya yenyu baba mayangu. Inini kwa Gupuru. Mashema ni kwa Gupuru daru wakavati Gupuru ndakupai. Kwanza kukupai mumbine mbuzi na Januari. Nasi mimi murabudi wapachena kuti Gupuru pane hama dzenyu zvipachena ndizvi. Baba chamari. Kazo chikumuda. Zvakapera chi zvakapera. Matadza kuwirirana. Tudzika muti gadzirise. Chii chavakanetsa? Maya waiti kana ndakapaweni waititeera kupaweni. Ko zvakaipei rudo? Mukadzi wangu mukuru chaanobva akaita izvo. Ko wanga wasingazive kuti ndozvavanori kuita? Sokuteera ku? Kuteera warikubawa. Saka vana kuteera wakanganisei? Wakatondivhirika singaiti. Uchii? Wakanteera kubawa wandivhira. Tatawa mai mimi muone vanhu vese vari kungoonai makagara apa vasi zvidhako zvese zvione kugara kudarira inini pabhawa shuwa kuti tanga ndapedza kumwawa wandozoti amai ashandei kunge. Bonasi vakati ini abvatarwa nedare rinoramba mukushu kubhawa handichateera ndakugara kumba unoti china wakatadza pamusoro ukati zvekuno wakutoti kanganisira uzinoita ndosaka kwakasoma tare madzichimba kuna sabhu kuna atete kuna sekuru tunzana chikwira kusvika pana mambo ndozvo right. Saka waona kwese uko munhu asi kuteerera evhu yese handiti uneendaka sezvoona kuti mukadzi zvaaita manje wamupa chena akati haiwa nhoni kuita pachena muchi kudare kwamambo nyanza ndasungunuka handitozvo amai magari atikatanga saka ezvinezvi handitari pamiri iwa usi kuzvona ndezvani aiwa ndezvani kuti ndambudza ungaireti pamiri pawakauya wachindani pamiri ungasingarare nawo here? Ndaigara nawo. Ungasingarare nawo here? Ndairara nawo. Saka waida kuexpecta kuti muite mvura here? Aiwa. Ndizvo patakapesana isusu wachienda kwawakaenda nditi ndopa wakazodzoka indani pamwe but wakatogara ikoko wakatogara 3 months. Saka wazari mimba after 3 months? Saka mimba isi yapo? Saka mimba ivatiti asisawirira matisi acho. Hamusati mawirirana? Alright, mukadzi ndiye chipedzerana nemukadzi wako. Nguva ndiyo yatakupai pedzerana. Kana uda umba Gupuru umba, kana uchimuda undiudza pada ugadziswa. Ani ndotongwa kwangu. Vapi? Uchaudza ugama bawaudzi. Utaona zvitakizwa. Zvonga zvinganisi? 3. Zvivati ndakurambira zvakati, ndakurambira zvakati, ndakurambira zvakati. Wapedza kana utafunya zvinoita kunobvumira. Amai ndakurambira nyaya yakuniteera kubhawa. 2 ndakurambira nyaya yekuti hamubve mumaprofita muna mechima profita muchienda. Ko kupona kwakaipei? Kumunda muchiramba kuenda kuno. Mari. Unoda kuponesa. Kuenda kuchiprofita kuda kuponesa. Uri hande mberi. Kechitatu kacho. Kechitatu kacho ndokandataura kuti ndikati handi kubasa kumunda wanga vasingaendi vanga vasingabve kamaprofita macho. Ko kechipiri.
Kechipiri anzike kuenda kumaprofiti. Ketatu ndokusabva mumaprofiti. Vape shere. Watu wengi walikuwa Ena mno hapa. Saka pandozora pane zvavarapa mumbauna kuipinza kuti mimba yaisi yangu wangoti mboyaka zvitatu zvangu All right. Marambwa zipa mtemo. Unaweza mganga meshe. Nipa msoroi. Ini baba va kuti ndini ibepo. Ndakauchi. Pandakauchi kwanditika. Ini pandakati bamba kwaye vaita atende danenga. Ndatoti bamusinini kwanchinombe niteni mbeni chimutira ubakwe. Ayo utazinza. Tatisizu. Wanza mgaita mtu mkasenza meshe. Takatuna tese kutwete nafu. Sasa munopira dale. Akwira. Later the property